Ah, matambudziko acho sekuru panhau dzemakuva idzi ndinakashaikirwa nevana vaviri eh, masvondo maviri apfuura pawiki rimwe chete mukomana ndiye akatanga musikana bva azoteverawo ndosaka vanzwa ndati tine makuva maviri aripo aya asi mafiro akaita kunge yaya hakusi kutanga kuti zvatanga kuitika pane mhuri yako iyoyo zvakatoita sei hanzvadzi yangu chaiye zvaikaita mwana waabereka akangodai so hatizive chinokonzeresa kuti chii eh, zvawakaita mumakumbo mavo nemumaoko vakataka kutsemuka so Zvakatanga rini rambai makadaro? Vanoti ndine 6 months vangotanga kuona maronda makumbo nemaoko. Mm. Then pa 5 years ani maronda akazongoma ega ndipo vakanotanga kuda maoko nemakumbo. Zvakanaka munobatsirika vazukuru wangu kuti nhau dzifambe zvakanaka handiti? Nhau yenyu yakanaka inofamba mune zvakanaka asi kuti ifambe zvakanaka zvandiri kuda ndiri kuda vakuru venyu kuti wave vari papi vari panapa simi munoti hawakwanisi kuuya but ndichaita kuti wauye panapa ah, ipapo tinokutendai sekuru ndopanoita kuti nhau dzifambe zvakanaka vanoti Wakanzira matunhu rinobviwa. Kwaza ese akadiko matare aya. Ah, matare nereka nereka muzukuru ameno kunobviwa. Aiwa kunobviwa tiri kushanda kuti zvinhu zvese zvifambe sekuru. Rakanaka muzukuru wangu eh. ari nani maipi. Yeah, sekuru eh, vazukuru venyu Vadzoka zvakare e, padare rekupedzisira makanga vati pauye baba saka nokudaro mwanakomana nematambudziko anga akamuwira aona zvakakodzera akauya nababa vake saka ndivo vazukuru venyu sekuru ava vatambira rakanaka aiwa harina rakashata vazukuru vangu kuti Zvakanaka, ndimi madai kupinduka mumatare vazukuru vangu. Rakanaka. Mauya navakuru venyu saizvozvo handiti? Sekureverwa kwarakaita aiwa nderemanake chose. Tinoda kuti rigone kupangurwa kuti upenyu hwedu hugone kuzarurwa, ruraramo rwedu rugone kuenda mberi. Serakakumbirirwa rakauchirwa kubva kumadziteteguru edu, midzimu yedu navadzinza vedu sekurevera kwawakaita tichinoisa fodya pasi tichikumbirira tichigone kuzarurirwa tikomberwe kuti zvinhu zvigone kufamba nemakwara akaita sei akanaka sekutsika kwamaita mukati medare rangu aiwa rakanaka vazukuru sekukukumbirirai tichaita kuti ripangurwe makwara edu azarurwe handiti zvakanaka vazukuru wangu handina manzwi akaenda mberi nenhau kuti dare renyu rinoda kuitwa haridi kukurukurwa handiti mapanzwisisa Rinoda kuti zvakurukurwa zviitwe kuti tigone kuzarurirwa tifambe nemakwara akanaka. Ndini ndakakudanai ahombarume kuti mutsike mukati medare rangu kuti upenyu hwakanaka ugone kupangurwa kwamuri nekumhuri kuti mhuri irarame zvakanaka. Ndinoda kuti kune chivare chiripo mukurarama kwedu chatinoda kuti chigone kuenzaniswa kuti ruraramo rwedu rugone kuenda kupi kumberi vana ava vachisunungurwa kune guruva rakakura randanooneswa radyara makuva radyara matambudziko pakati pekurarama asi reisungirwa kuti mhuri vachipepema kunonotsvaka uko nekuko venzi dzokerai kumadzinza kwenyu kwamakaberekwa kune mhepo iripo isina kuita zvakanaka kunova kuti mhepo iyi ndoine chikurukuro chandakati a ah, tingakurukure zvemhepo here mukati memusha wenyu imi wana watoto imi wapwere Rinoda vakuru wenyu varipo, rinoda kuenzaniswa roenzaniswa, rinoda kupangurwa ropangurwa, ruraramo rwedu rwoenda mberi, torarama mune zvakaita sei? Mune zvakanaka. Ndo rakanga richida kunonozarurwa nekunonozaziswa kuti rigone kunonopangurwa. Nhasi reichemwa nemhuri nemi vahombarume taane icho nechicho chatakuona mukurarama kwedu zvisiri kuda kuenzana paupenyu tichirarama. Ndichitaura nhau yechinhu chinonzi matambudziko mukugara kweupenyu hwedu nemukurarama handiti? Tane icho nechicho chatakuona zvine mubvunzo yatinozvibvunza mukutorarama kwedu kuti ko zvazvadai zvichava chii mberi zvikugadzirei mukurarama asi dare rataura rakati hondo yauya kuzosungirwa pamusoro peupenyu wenyu ndimi wandinotemera gwara kuti rigone kupangurwa kuti ava vapwere vanotevera shure vararame zvakanaka. Unonzwa muzukuru? Chivare chiripo ndechekuti nguva yose muzukuru ndichikurukura newe. Ndaona mberi kwako kune guruva, chapuripuri unochiziva. Ndaona mhepo yechapuripuri achitenderera. Kutenderera kwanga achiita ndaona maoko ako achimonerwa namasvosve matematema aya. Makuru matematema aya. Dare rakataura rakati kune mhepo iripo isina kuita zvakanaka pamusoro pekusarudzwa nekuteketererwa hondo, mhepo, makwenzu, makona, kunonoita tsvimbo yandaona ichitandarikwa mberi. Sindaona vazhinji vose vachiichiruka tsvimbo iyoyo ndakaona ichiposherwa pamusoro peupenyu hwako. Handiti wandinzwisisa? Tsvimbo iyi mhepo yechivare chakanga chiripo mukati merudzi rwedu. Vamwe vose vakati taazvitendero, taazvitendero, tiri kuteedza zvitendero zvekwamusikavanhu kuti makwara edu azarurwe vanhu tirarame zvakanaka. Asi mhepo yedonzvo iroro ndaona raramba rateketererwa nekunonouchirwa rakasungirwa pamusoro peupenyu hwako zvekuti iyezvi zvaane chivare chisina kumira zvakanaka kuti chose chaunenge uchiita kana kurarama kweupenyu Kunotori navamwe vasingavo vachiuya kuzomira pahupenyu hwako iwewe, vanosudurukana nehupenyu wako. Vakatarira tsvimbo iye vanoona hushati kana kuti huipi hwayo, handiti wapanzwisisa? Asi yakateketererwa mberi kwamaoko ako nekurarama kwehupenyu wako kuri kuita kuti nhau isagone kuenzaniswa mune zvakanaka. Zvinokupa mubvunzo wekuti ko inini vanhu vanonditi ndiri muroyi, ndiri muroyi papi? Vanhu vanotiti ndakaipa, ndakaipa papi? Kureva kuti unenge uchizvibvunza, handiti? Chawaona chii vanhu vanotaura mazwi aya kureva kuti vane donzvo ravatarisana naro riri pakati peupenyu risina kuita zvakaita sei? Zvakanaka. Ndonhau hombe inoda kuti igone kuenzaniswa nekupangurwa kuti upenyu hwako huende mberi uyezve iwe usunungurwe. Mhuri yako iyi inonorarama upenyu hwakanaka. Wabviswe mumatambudziko, wabviswe muzvivare zviripo mukati mekurarama. Guruva nedutu riri pakati pedu ndaona ratisvitsa panguva inataisirewa Muzukuru wangu, kana nhau iyi isina kukomberwa nekuenzaniswa pahondo nemhepo dziripo pakati pedu, handiti wapanzwisisa? Kunoti tine vakuru vamwe vakaita makuva akaenda ari mberi, akanga achipiwa mhepo wetoitaurira zvakashata kana toipiwa zvipomerwa, asi wakaenda kwanyakurowa kudzama kunoti yaa makuva evanhu vakaenda, handiti? Asi hondo namatambudziko akanga achiro, asi chinoenzaniswa hapana. Makuva anoramba achirongedzwa kuvana vatoto, kuvapwere, zvisina makwara akaita sei? Akanaka. Asi chakashata chinotendekwa pakati peupenyu wako idonzvo randiri kureva, idonzvo randotaura pamusoro peupenyu rinoda kuti rigone kupangurwa, kupatsanurwa kuti rirarame mune zvakanaka, isu upenyu hwedu hugozoenda mberi. Ahombarume makadaro, ndaona mwaka wekurarama kwedu wafamba zvakanaka. Asi kana zvisina kudaro, ndaona nemhuri iyi kumberi kwatiri kuenda tisina kugara mupanda mumwe chete kana mumvuri mumwe chete tichirarama muupenyu hwakanaka nenhau yekuti guruva iroro ndariona rasumuka rakamisa bishi nehwezhowezhowe pakati pekurarama kweupenyu zvatatadza kuziva kuti zvinozogadzirisika sei. Ichokwadi ichocho. Asi dare riri kutaura kuti guruva rinoda kutiti zviri pakati pedu zvinoda kuti rigone kuyananiswa richiitirwe zvakanaka. Mujasi watiri kushongedzwa pamusoro pekurarama kuteketererwa nemutsvimbo watakabatiswa mukati mekurarama kweupenyu unova unotendekwa huipi pakati pedu toita kuti zvirumurwe zvisunungurwe zvishambidzwe iyesu tirumurwe pamusoro pezvose zvakaipa zvinoteketerwa zvichatisvitsa munjodzi nemunataisewa zvichatisvitsa mumatambudziko makona netutende makate ropa anenge achiteketererwa nekutaurwa pakati peupenyu hwedu zvodzimurwa izvi zvoparadzwa tokumberwa upenyu hwakanaka unoita kuti ruraramo rwedu rwuende mberi kana tisina kuva tadaro dzimaidzo ine matambudziko ari kunyuka mukati memusha wedu hatina zvatinenge taita muzukuru tinoramba tiri kumatambudziko iyayo kana kuzotisvitsa kwanyakurowa kwakaenda vanhu handiti wapanzwisisa Dare rinoita kuti tigone kupangura hurukuro tichidzidaro tichidziyananisa sekuti mupanda wose wandaona wagarwa makuva ayo neaya achiverengwa vakasiya mhuri dzinenge dzichirarama avo naavo vose vakasiya mhuri dzinenge dzichirarama asi jasi rochishongo chezvakashata pamusoro pekurarama ndakaona zvafuridzirwa nekuteketererwa pamusoro pekurarama kwako ndokwazoita kuti dare rindioneswe masvosve matema achipfumbuka kubuda mukati memaoko ako ndakanzi nedare ndikutaurire mazwa aya nekukupa tsitsiridzo idzi muzukuru kuti unofanira kupangurwa nekusunungurwa kurumurwa kugadzira upenyu hwako neupenyu hwewapwere ava navazukuru vari kutevera kumashure kuti vazova vane ruraramo rwakanaka ndanawii wakaenda kwanyakurowa wakasiya akadai havana zvavanokwanisa kuzoita ndakwazvakabva nekwazvinozoenda havakuzive handiti warinzwa muzukuru wangu kwazvakabva nekwazvinozoenda havazokuita sei avo havamboziva uyezve havazoziva kuti chedu cherudzi chinopeterwa sei kuti ruraramo rwedu rufambe zvakaita sei. Zvakanaka. Saka iwe unofanira kusunungurwa muzukuru wangu nekuenzanisirwa. Hongu wezvitendero neavo neavo tinenge tichifamba tichitsvaka ruraramo eh, kuti zvinobva kupi zvichienda kupi. Tine matinenge takatsikiswa nekufambiswa. Mumwe tinofambiswa navakuru vedu tisingazive kuti tiri kuenda kupi, zvii zvatiri kugadzirisirwa asi tichiti upenyu huri kuumbwa handiti? Kupedzisira kwacho kuupenyu kwekwe tozonzwa zvimwe zvichiverengwa kumatambudziko. Asi wanga wakafamba nesu makwara aya wakatibatisa nekutiudza kuti izvi zvinoda izvi zvinoda izvi zvinofamba negwara iri vanenge vakaenda kwanyakurowa kwekuti takada kuziva nehurukuro nekuti takazodanidzirwa zvakazouya sei zvakafamba sei togona kutadza kunzwisisa kana kuziva kwekuti ko gwara racho rakanga richimboenda kupi richienda kupi isu teiti tiri kuumbiridzwa nekubatsiridzirwa kuti upenyu hufambe zvakaita sei zvakanaka asi zvinenge zvaane ruvara rutema rwakashata runozoshatisa ropa tine remangwana rose mukurarama kwedu tinenge tichitendekwa manzwi ekushata kweropa pakati pedu asi tisingazivi kuti zvinoenzaniswa sei tozviita sei nenhau kuti newe une zvimwe zvaunenge uchizvibvunza kuti zvingafa zvadaro zvingafa zvabuda zvakadai saka toti chii chakazoita kuti zvidaro Handiti? Asi nhau iyi inoda kuti igone kupangurwa muzukuru wangu nekugadzirisirwa kuti rugone kufamba nemakwara akanaka, mhuri yedu inonorarama mune zvakanaka. Handiti? Toita kuti hupenyu hwedu hugone kugadziriswa, chiraramo chedu chofamba, makwara aya agadziriswe. Micheka yandoona yakasungirwa inga iri micheka yemicheka yemaretso, yemavhimi, uhombarume hwakanga huripo pakati pedu. Kuparadzwa kwezvinhu nekupeterwa kwekuti mumwe nemumwe takanga tine chisungo chechitendero asi mumwe nemumwe akazinge akuita zvakewo nemhuri yani nemhuri yake saka pane zvinoda kuti zvigone kuumbiridzwa zvigadziriswe kuti kurarama kwedu muzukuru kugone kuenda mberi matambudziko ari pakati pedu azorodzwe Hondo yatinayo ifambe zvakanaka. Tiri kunzwa nani? Saka muripo sekuru. Zvakanaka. Manzwa aya manzwi yekuti ndeyokutanga kuyanzwa kana kuti mazwa aya une zvimwe zvaunoti aya mazwa ari kukurukurwa aya ndinomaziva kana kuti ndeyekutanga kuyanzwa achidururwa nedare pakati peupenyu hwangu kana kuti mazwa atiri kutaura aya tiri kuenzana ndandinoda kukubatsira zvinhu zvikaenzana muzukuru handiti ndisina pandakumbupunyidza ndisina pandakupomera pandakubiriridza kana kuti pausina kuzonzwisisa paunototi apa pakangotaurwa natete-guru apa asi handina kunzwa kuti zvakanga zvichirevei zvadurirei zvinogadzirei muupenyu nenhau yekuti ndinoda kukubatsira rine makwara rine zvaunozogonawo kupupura mangwana kuti pane izvi nezvizvi zvakanga zvakashata pamusoro peupenyu takabatsiridzwa nemadziteteguru kuti upenyu hwedu hunofamba zvakanaka Zvose zvinouya zvine mutsimba pakati pemukowa wedu zvoparadzwa, isu torarama upenyu hunoenda mberi. Zvechokwadi kana upenyu hwacho huri kumashure nazvino so haa zvasiyana. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndinoda kubvisa mhepo yemweya wavashakabvu kana kuti wavafi unoremedza mukati memukowa kana kuti mukati memusha zvine mutsimba Unoti takagara mukati memukowa wedu tinenge tisina rusununguko neruraramo rwakanaka ndatinenge tichiziva kuti pane zvikuitika asi zvisina uyo nauyo ari kuzviona asi zvichiremera isusu varidzi wemusha. Kani zvinotondishungurudza kuti ah mhuri dzangu hadzisi kubatana chii Ndotoona zvinotondiremera kana pfungwa ndoshaya kuti ndomira nepapi. Zvakanaka asi nhau iri pakati pedu ndichiiverenga nekuitaura muzukuru pane nyaya pacho nepari kukonzeresa matambudziko wapanzwa saka nhau iyi ndesaka wanzwa ndati wapwere awa hawakwanise kuigadzira vari vega ndava inoda iwe ndandiwe nhungamunhu Handiti warinzwa muzukuru? Toita kuti nhau iyi igone kufamba, uchenurwe, iwe uzarirwe manzwi namakwara aya ari pakati pedu, nhau idzobva dzapangurwa, makwara aya azoita zvakanaka. Eh, nhau yako yairamba yakakusungirira pakuti iwe wenge uchida kutsvaka kuti chiri kumbotaurwa nemhuri chavanoti matambudziko nezviri kuitirwa nemhuri yacho zvisingakwanisi zvimbori zvii zviri kubva papi iwe weda kuedzawo nepakowo paunokwanisa Asi hondo inenge iri pakati pako hauna kuziva kuti ruvara rwetsvimbo dema yakaturikwa kumusoro peupenyu inenge ine kuonekwa kwainenge ichiita ine kupupurwa kwainenge ichiitwa kune basa risina kuita zvakanaka pakati pedu zvinobva zvarema kureva kuti nhau dzacho hadzizogadzirisika. Ndavakataura vanotaura kuti ah ko togadzirisike chii honai hondo dzacho ndopadziri ka apa kana zvadai zvinozopangurika sei kureva kuti hazvinokwanisike kuva zvichifamba asi kana vazvitenda muzukuru kuti aiwa madziteteguru ndibatsirei ini nemhuri tigone kuzarurwa Ndoita kuti nhau dzako dzienzane. Chipupuriro changu ndezvokuti totsika mukati memukowa wako unoda kugadziriswa nekubvisa mhepo dzozvakashata pakati pekurarama kweupenyu nemweya wemakoronga matenda anga achinonosumikidzirwa manzwi eropa pakati pekurarama zvine matambudziko nekutadza kugara nekurarama kwemhuri tadza kuti vaite mhuri dzinoenda mberi kwatadze kuita misha inoenda mberi vawe vari marombe asi vachisevenza Zvose zvinonzi zvigone kuparadzwa zvifambiswe negwara rakanaka. Unoshamba maoko nekuzvipupura kuchenura mhuri yako muzukuru. Ndiwe unotaura kuti ndiri kuvakira mhuri yangu aya. Zvakashata zvinouya zvichifamba kupindana mumaoko mangu zvichitambudza nekudzudza pakati pedu. Tozvigeza maoko zvoputirirwa pasi zvononorasirwa uko. Kureva kuti tasara tiri kuruchenuro, tasara tiri kunhano dzenzira yakanaka inotarisa icho chiri mberi mangwana handiti? Toita kuti nhau dzedu dzienzane. Une pausina kunzwisisa paunoda kubvunza muzukuru wangu? Hapana pandingabvunza apa. Ndongoti nyaya iripo machira acho anga aripo nyaya yakaparadzika. Zvakanaka. Kuyawerenga kudaro muzukuru yakaparadzika nenzira dzimwe dzayakaparadzika nadzo hatiti e, asi hatina kunge tazoziva kuti kokweramba tichiyataura tinenge chiripo handiti wapanzwisisa muzukuru ndakataura kuti chinonzi shawe chii chinonzi mudzimu chii chinonzi svikiro chii handii tsvimbo handii micheka yamunenge makasimira iyi handiti e. Ndakati chikwambo chii? Chikwambo handii dende, handii chii. Chikwambo mishonga ine ropa inenge yakaiswa mudende. Handiti wapanzwisisa? Ndochinonzi chii? Ndochinonzi chikwambo. Kureva kuti mishonga iwowo ndo chikwambo chandinge ndichitaura. Kana ndichiti midzimu kwakanzwa ndichitaura nhau yemachira, pane painenge yakatendekwa. Panenge pane painenge yakavhiringidzwa tsoro yacho papi? Eh, machira anga aripo, manzwi nechikaranga cheiitwa, mafambisirwo ezveiitwa asi zvine mafambiro azvakazongoita sei? Eh, kutsakarika kwazvakaita zvakatsakarika asi panga pasina nzira dzekuti zvigone kufambiswa zvakanaka nekuda kwematambudziko ndokwakasvika kuti ngatiite zvipi ndapane zvinge zvaakutaurika pazvinhu zviye zvakutaurika zvezviye ndopakasvika kusarendwa machira kani Ndizvozvo. Kuti ngatichisiyanai nayo ndaya kunzi ndoyakuita izvi handiti? Asi nyaya yacho yehuroyi kubva machira aya yaenda haina kupera. Yematambudziko yanga achiverengwa ipapo hazvina kuita sei? Zvakaramba zvichienda asi paya panga paane nyaya yekuti zvezvenzi zvaikonzeresa zvezve takazvibvisa. Hazvisisipo handiti? Ko izvi Makwara mafambisirwo aakaitwa anga akanaka but haana kuzonaka nenyaya yekuti hazvina kuzokomberwa madirwa azvinofanira kunge zvichiitwa. Handiti wapanzwisa muzukuru? Zvine mafambisirwo ezvinofanira kuita sei? Kuitwa asi hazvina kuzoitwa sezvipi? Saizvozvo. Sevanhu vakanga taona kunge kurasa, kupisa nekuti ngazviraswe, zvipiswe handiti takaona sezvinhu zvakachena. kuti tinoti zvabva matiri asi chakarevererwa chakateketererwa chinoitirwa chikaranga chacho nemazwi nenzira yakanaka kuti mutoro uyo wakanga waturikwa apa taakuutura nenzira idzi tombozvizorodza takadai handiti zvakaitwa mukuramwa hazvina kwazvinoenda saka unoona kuti matambudziko acho anoramba akadaro haaperi ndazvinenge zvaitwa mukuramwa tiri kuti tanzi tiite zvisati ngatichingoita izvozvo zvacho handiti zvobva zvaitwa saizvozvo but zvoitwa nenzira isina kuzoita kuti zvinhu zviite se hati wapanzwisa muzukuru saka dambudziko riri pakati pemukowa wako ndiwe uchaita kuti risunungurwe ndiwe uchaita kuti rirambe rakasungirirwa nda nzira iri pakati ndiwe unopangura kuti aiwa madziteteguru semwaka waapo apo toda zvinhu zvakachena zvinhu zvakanaka saka toita sei makwara ayobva yapangurwa tiita apa ngapadai apa ngapadai apa ngapadai zvofamba negwara rakanaka muzukuru nhanho dzedu dzaenda mberi Asi kana zvakaitwa sezvizvi, wose wakaona zvichiitwa, takazvipupura zvakaitwa, zvakaita sezvakafamba negwara rakanaka, asi handina. Ndosaka wanzwa ndataura kuti zvakaitwa mukuramwa, kana mukuramwidzana, kana mutsino, zvisina kugamuchidzwa nekutenderwa nevaridzi vakamboita kuti zvinhu zviuye, zvakambouya sei? Ndapanouya chinhu. Panouya mudzimu muzukuru unoridzirwa mhururu unobikirwa doro. Ko kana wakuenda munoita sei? Munotora mutsvairo mobva maumbumurira guruva? Kusaziva. Zvakanaka. Nyaya yangu huru muzukuru iri kutaura kuti wanzwa pandataura kuti zvinhu zvakaitwa mukuramba kuti ngatingoita izvi hazvifambe handiti zvinoda kuitwa negwara rakaita sei rakanaka nhanho dziri mukati memusha hadzina kunaka muzukuru wangu pane chivare chakashata chinoda kugadziriswa choita kuti upenyu hwedu huenzane Unousiya wakadai, wapwera vachatambura nayo nhau iyi, vanoisiya futi yakaita sei? Yakadaro. Kureva kuti chaurayiwa chii? Idzinza. Yatofa. Rudzi rwenyu ndoramauraya apa. Ndarose rinobva raparara. Kwaurayiwa mhodzi yechiraramo handiti? Saka mhodzi mumusha menyu yamuri kutendeka nechinwe kuti tisu verudzi runoita zvakanaka. Handione rutambanudziko ruchinaka kuti vana watakabereka muzukuru wazoenda kunonochinja mitupo wachinje mazita watange rimwe rudzi wavari iri mhuri yenyu. Nekuti mumusha mamera mukoko wenyuchi tinopera kurumwa rega timbotiza pamwe takanzi tiawe kwaanzou vanhu vangazvitambire pamwe tingararame zvakanaka kureva kuti zvinge zvisingaite ndokufa kwerudzi handiti wakuona kunofa kwerudzi kwekuti neremangwana mazita enyu munozoshaya anoyasheedza Taenda kwaNyakurowa saka nhau iyi inoda kuti igone kurongedzwa yogadziriswa nemakwara akanaka muzukuru wangu. Toita kuti ruraramo rwedu rufambe, rwuende mberi. Madzudzo namatambudziko ataakuona nemeso edu ataakusanganidzana nayo nezvimwe zvatinge tisingatende, zvatinge tisinganzwisise zveteiramba, zvataakuona kuti pane chimwe zvinhu zvamira pakati pedu apa zvinoda kugadziriswa kuti ukama hwedu hwekurarama kwakanaka huende mberi. Handiti wapanzwisisa? Ndiumbiridze dzinza renyu katsuwa kadikidiki kasara ikaka nemhuri dzakasiwa navafi novose ava muite chinhu chimwe chete. Ndingatofara. Vasageze maoko vari kuko kuti vedu isu vana baba vakapera kufa, vana mai vedu vakapera kufa. Vasara vane ruraramo ndivo vaya. Kureva kuti vakapiwa mhepo idzodzo mutoro waunenge wakatakura unorema muzukuru. Mutoro waunawo wauri kushinyira nawo unorema asi kana watenda kuti sekuru nditurei ndinokutura mutoro uyu wosunungurwa wosunungurwa womhuri yorarama zvakanaka. Mutoro uri kundiremera chokwadi. Saka ndaita simba mwana kuti baba angatifambe takadai. Ndikati haa handei kuti ndizororeko. Zvakanaka. Nekuti mhuri yese yakatarisira inini. Zvakanaka. Mhuri yese kutarisira kwayakaita iwewe. Ndati handidi kuti mhuri izochinja mitupo ichinje mazita handiti? Upenyu hwakanaka kusara kwawakaita vamwe vachienda kwanyakurowa. E, wakasara ndiwe waane mhuri ndiwe unotungamirira mweya yawo mhuri dzavafi newapiwa waripo wapenyu waripo ndatisu baba tiripo handiti? Asi kwaane chivare ndachandotanga kutaura nacho ndinotaura negombwe remumusha menyu ndinotaura nemidzimu nemhepo yemumusha menyu ndichitsvaka kubva pakaposhwa chikaranga chakanga chiri mumusha menyu pakatsakarika matyira netsvimbo yamakazombofamba makada kunzwa kuti zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka here kana kuti chii kana kuti zvakangonzi tazvigeza maoko tazviramwa ndazvikunzi zvakaipa Hatisati tafamba kutotanga ikoko. Takatombofamba kumwe zvako but haa hapana chakafamba. Hapana chakafamba. Zvakanaka. Chivare chiripo ndechekuti mazwi yemakwenzu anoda ropa akashata pakati pedu ndaanoda kutanga aparadzwa toparadzirwa mhepo yezvinhu zvakashata chakanaka chemudzimu yedu yedzinza redu remumba medu robva ravakika rouya patiri handiti toita kuti zvinhu zvifambe zvakaita se zvakanaka mhuri yedu yorarama mune zvakanaka vapwere vari kubarwa kumashure vasabarwe yari makuva vabarwe vachirarama upenyu hunoenda mberi vachizoonawo imimi madziteteguru enyu kana kuzosvikawo pachuru chaunenge wakaradzikwa kuti ndipo mateteguru edu aya kureva kuti ndozvavanenge vachizoshuvira vana vanobarwa nemhuri yako iyi ndozvinoita kuti upenyu huende mberi kwete kuti namakuva enyu azotukwa akasangana naro akariona anorisvipa mate vachituka vachitaurira mazwa asina kuita zvakanaka nekuda kwehondo ipi mutoro wawatakura mumusha menyu uyu wakakura Mabhachi ako iwe muridzi yawakazvitsvakira mabhachi yakatsvakwawo nana mukoma naanani yenhaka yakasara yese waanayo saka waane mabhachi wakayapfeka anokuita sei? Anokuremera ndaanenge awanda ako ekupihwa enhaka yese akauya pamunhu mumwe chete zvinokuremera. Saka wanzwa ndati mutoro waunawo muzukuru ndakukuti uturwe umwe. Toraramo rwedu rufambe zvakaita sei? Zvakanaka. Handiti? Toita kuti upenyu hwedu huende mberi tosunungurwa. Muwapo here vazukuru vangu munonzwa mazwi andotaura nemukuru wenyu? Ndinomanzwisisa. Kana tine pamunenge muchisangana napo pamusina kunzwisisa kana kuisa kuhurukuro makasununguka kubvunza ndandokufamba ndodare ndorinonzi dare ko apa panonzi tozopaita sei apa panzi pazoitwa sei nhai baba zvazvadai so saka toita sei apa apa toita sei ndorinonzi dare handiti eh, ndesaka muzinzi makauya kuzotsika mukati medare mauya kuzopinda mudare kuti muite zvinhu zvakaita sei zvakanaka kureva kuti mazwi angu akanaka ndamukuru wandinotaura naye pakati penyu haana kukakavara nenhau kuti ane zvaakuona kuti hondo idzi dzinoendesa kwanyakurowa mm. Ipapo ichokwadi sekuru nokuti vaitombozvitaura eh, nokuti inini ndine ndine zita rawo saka chinoitika chizhinji kazhinji kacho vanotaura inini vanofonera inini vanondisa padhuze so vachindodza kuti hai ndikangofa zvinhu zvisina kuzvigadzirise handaona matambura ndoti zvini zvacho zviri kuita se zvikukunetsa anongoti haa mararamiro angu haasi kuita zvakanaka Handizivi kuti chii. Ende zveshuwa zvamukutaura kuti pese patofamba aiwa hatina mumwe munhu atobata kunze kwavo. Ende ini vanhu vanyenyeredza vanotoziva ndotoudza kuti imimi ndari. But pane pamwe pacho kuti ndinobatikana kuti alright ivo ndivo vakuru. Ko vamuka vachinzi munhu hakusisina. Vamwe vese vachangoti ivo ndivo sazita wacho waigara navo padhuze. Saka takumbodhila newe. Saka inini futi ndikutotyawo kuti ivo vakatodii. Neniwo manje ndakupindawo pachi panguva yakaoma futi nevamwe saka ndati regedze tivabatanidze nevamwe kuti tiwe eh taifanira kunge takawanda but haa hatizozive zvinozongoitika vamwe vanongoti hatina chinhu hatina chakati ende dzedzi ngoti mhepo dzega dzega dziri kunze hondo inenge iripo vanenge vachiti ngavaite vega nandovaridzi wechii wezvinhu ngavachenese zvinhu zvavo apa ndaisusu takanzwa zvinhu zvatibhohwa takanzwa zvinhu zvatiremera nematambudziko togona kuita hondo Saka ndonyaya yandinoda kugadzirisa hamuzive kuti miromo yenyu iyi kupopota kutuka vazukuru vangu nekutaura zvamunotaura zviya mm. hazvigadzirise upenyu ende hazvina zvazvinogadzirisa demeiona kuti vamwe pemeitaura vamwe vachigumbuka vamwe vachiita sei hapana chaifamba zvaingoramba zviri papi nda hapana chinhu chagadziriswa chakakosha kugadzirisa mm. sekutaura kwaari kuita mukuru uyu kuti hona hona patamira apa Kwatatarisana nako uku kuenda kwanyakurowa kwakaenda vamwe asi chii chazosara chichigadzirisika pamusoro pemhuri mitoro iyi yakukuremera handitowanzwa tichiti anotozvitongesawo pamwe pacho kuti ah zvinhu izvi zvafamba sei atiti imimi munoona zvaitika mune muchiti ndiye uye ndandiye watogara tichiziva kuti ndiane mabasa api mm. iyaya ndiye uye zvimwe zvacho zvinenge zvichitomunetsa ndaane mimwe mitoro yaakasiriwa nevafi mm. yaakateketererwa isiri yake yaanoda kutoturwawo kuti ona ichi chakauya negwara rakati ichi chakauya negwara rakati zvako izvi zvinogadzirisika negwara iri neiri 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 asi dende reropa riri mumusha rinoda kuparadzwa kuti upenyu hwevanhu huende mberi ndopekutangira poshi handiti wapanzwisa muzukuru wangu chinhu chiri kumba chinoda kuparadzwa kuti upenyu hwevanhu hufambe huende kupi huende mberi ndagona rakasunga mumusha iri ndorine nyaya ndorine matambudziko ndisaka vanzwa ndataura kuti panouya mushave rinotobikirwa doro vanoridza mhururu wopururudza handiti touchira totaura nemhepo yemadziteteguru yedu ko parinenge raakuenda zvichireva kuti kune mhepo yezvakashata zvakauya mumusha zvakuda kuti zvichiparadzwa nenzira chaiyo inoita kuti zvigone kuparadzika ndazvina kutangira apa kuda kuparadzika ka vamwe vakatoenda kwanyakurova vachida kutomboedza kuda kugadzirisa nyaya dzipi idzodza asi zinawe kuti takanga tisiri tiri vanhu tisingagare futi mumvuri mumwe chete tisingawirirani saka nyaya yacho yainetsa kugadzirisa yaigadzirisika sei mumwe nemumwe achiita zvake vamwe vaiaa makuva vakaisiya yakadaro nhau ipi asi nhau iyi inoda kuti igone kugadzirisika yaombarume musha munofambika zvakanaka kumayambo munhu wese aigara zvakanaka kumayambo zvichitanga ndizvozvo mhuri yese yaigara zvakanaka zvokuti asi senini homwe yacho ndaingoonawo kuti uyu pane zvaanofunga nezvizvi vamwe kana kuti pakuitika matare achiziva kuti matare ariko aitora hwendo achibuda achienda osiya vamwe Vachironga nezvemhuri. Iwe ndiwe mhuri. Ukusumuka ukuenda. Zvapera izvozvo unoona adzoka. Zvakanaka. Ndisaka wanzwa ndataura kuti nhau yekupindukirana haina kutangira papi? Apa. Handiti wapanzwa paipai kuti ndakudzoka paipai panhau yangu yandiri kutaura muzukuru ndakati zvinhu izvi machira netsvimbo izvi kune varidzi wazvo nemafambiro ezvaiita marongedzerwo nemasirwo azvakaita takaita zvekuramba nekuti takanga taona kuti ndozvikunzi zvikupa vanhu chii matambudziko handiti asi mukuzviramba nemukuzvisarenda kuzvisiya hazvina kunge hapana chinhu chakagadzirisika ndahazvina kugadzirwa Handiri wapanzwa muzukuru wangu. Saka nhau hombe iri pakati penyu vazukuru yainogona kuti mubatsiridzike ndeyekuti hondo dziri mumusha dziparadzwe. Zvenhaka zvakasiiwa navakaenda kwanyakurowa zvoparadzwa. Zvedu zvakateketererwawo muropa redu zviri muropa redu zvoparadzwa. Togadzira apa pochena, vanhu todzokedzana, mhuri yobatana. Upenyu hwedu hwoenda kupi? Izvezvi hawakwanise kubatana kana kugara mumvuri umwe chete. Bopoto chete. Nditogara mazvake mazvake zvekutoti mumwe kana wairwa nedambudziko ungozvonora uri ikoko vashoma tinobatana panhau dzematambudziko mwe kana kutongonzwa kuti ndinge ikaitika zvakati but hapana panombouya kana kuti ah Ko umwe wangu zvikufambawo sei nehanzvadzi yangu kana kuti mukoma kana kuti baba hapana zvinhu zvekutoti yangu doto rechapungu yazwa yazwa kwake hapana kuti tokwanisa kubatana ini ndinotombosimba kuda kutry kudzoredza vanhu but pamwe pacho ndinonyatsoona kuti hapana ndino unotry pano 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 nekuku ha unosvika pamwe kuti haorit mwari imi ndimunoziva nevadzimu kuti dzinza reko ndiri kuenda saka ndiri kusimbawo gumbo vandona ndakasvika pari nhasi haisi nyore ndinobuda pachivhitivhiti but ndinongovatambura unyatsoona kuti zvimwe zvacho zvatinge tichiita hasi zvezera redu izvozvo unofanira kuita nevakuru vakuru vacho vanonge vangorogo vanenge vachingoti ha vanozvionera vega nge zvinhu zvisina nebasa saka chikumbiro changu kwamuri sekuru ndechekuti apa baba sezvo vauya chikwanisa kuti badzive kuti patichadzokera kuti vagara vamatare semhuri mhuri dzikwanise kutanga kunzwisisa chero musati maparadzi kuzoti muno mumusha muda kupinda tate vanyatsotsanangura zvototi vakuru vacho vanonyatsokunzwa vatoziva kuti ndo mabrothers edu madzikoma acho vanyatsokunzwisisa kuti zveshuwa baba wedu afambira zvakanaka apo wani so aiwa Sekuru tateguru ngavapinde mumusha shuwa. Nhau kana yadaro inogadzirisika muzukuru inofamba. Ndaiwo chavari kutotyawo vamwe vacho kutopinda pamberi kuti nditange kutaura nyaya iyi ndandi ndinozofa. Handi wapanzwisisa. Asi kana yatangira ukoku uko inotambirika zvakaita sei? Zvakanaka ndichaita kuti mugare pasi muite chisungo chimwe chete. Ndinoda kuti murume uyu urarame zvakanaka muzukuru wangu handiti? E, umirire nguva yamusika vanhu kusiri kuti takazoita hondo takapunzana nemhuri takaita sei hatichararama upenyu hwakanaka ndikuda kuti zvose izvozvo zviparadzike zvichava shuwa pakati peupenyu wako zvogadzirisika nhau yawakaona chero inodzoka kuuya kumakope kwako uchiti saka zvoda kumboedza kuita sei Zvinouya kumakope unenge usinganyeperwe uri kutaurirwa nhau yakanaka ende kuitaurirwa chokwadi nende ndomamiriro yaita nhau yamira mumusha mako kwauya kwazvakaita kumakope kusvika uzonyarara uzotaura kuti mm, wakomana mueti chii paipai ngatimbofambai tinzwe kuti zvakamira sei Ipapo mutaura nge takambokuudzai sekuru. Chaitika ndechekuti hope dzananga warota yatosvika pakutondifonera vanga usiku chaipo wotofona kuti ah mwanangu vamwe vanhu vakurare indawa asi kuno kwawakamboenda unofambera kwaita ndinge vatoziva kuti ndakutombofamba kuenda kutonzi akakudza ndota usiku ndoti ehe ndakabvako kune kwandakaendawo zvanzi waenda kutaurira madzikoma ako mabatana mafamba ndati ndiitewo sei ndakura ini Vakona vachikwanisa kushanda chiri zvazi unodiwa mari but vana hope dzandikurota hadzina kunaka hope dzandikurota hadzina kunaka saka zvimwe zvinhu zvekutoti vafi vacho futi anodzoka kwavari futi ndesaka ndiri kutaura mazwi ekudaro kuti wakaona mukuru asvika kuverengedza manzwa aya hmm. ane nyaya yaasangana nayo yamuomera yaasingakwanisi kukudurirai kukutsanangurirai asi anoti vanangu ngatifambei nano idzi nedzidzi pagadzirisika apa ndaiyeni mazuva angu akufamba Ndakaenda kwanyakurova hondo iyi munosara munayo. Iwewo muzukuru zvaunotaura hazvinzwisisike ende hazviterereke ndisaka uchinonokamurwa nenhau yekuti iwewe paunotaura uchitaiwa baba dai tagara navo pasi tadai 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 taita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka handiti unobva wanzi haa muri wamwe chete ndopanobuda nyaya dzenyu dzekuti uri mwa wamwe chete handiti saka unotonzi unori unge uchitorwisawo kuti akaenda kwanyakurova bhachi reriye ndiwo vakuda kuripfeka kuti uzotitonga saka muganho iwowo wakatopagara wapangurwa kare asi makakomborerwa vazukuru vangu kuona munhu anobvuma kuti ngatigadzirisei nhau dzemusha idzi ndisati ndaenda kwanyakuvausafana kuzvitenda izvozvo vamwe vanokwikiridzana kusvika mumufu murufu kuenda muvhu munhu kujairwa kunge pambaira asina chaadaira asina chaataura asi nyaya dzechikaranga nemhepo dzinenge dziripo mumusha achiziva kuti dziri kutangira apa dzichienda uko asi asingade asi munotofanira kutotenda vazukuru kuti munauya kuzvipira kuzvitenda kuti ngatigadziriswei vana vangu tirarame zvakanaka Aiwa, ini ndinogara ndichivatenda eh, takambosvika nguva yekumbonetsana hedu but ndakasvika pakumbira regero ndege ndikati ah baba sorry panguva yacho yatapedza kunetsana iyoyo ndatokumbirana rega azvishuwa ah, baba sorry ndaita sei ndatadza asi vakati ayo mwanangu pane zvanga zvangoitikawo pauri ende pane zvandatoonawo kuti kune zvekuita because hasha dzanenge ndinadzo inga nevamwe vangu chaiyo ndinovagumbukira zvekutoti ndinoita hasha zvekuti wamanoti kuti ngatibatsiranei tiite izvi imimi mukutopikisa mukuona baba vari kutobvuma but imimi mukuramba ndozoita dzimwe hasha dzekutoti ivo ndovanotozondidzora pamwe pacho kuti ah mwana wangu usaite hasha dzakadaro manje kuti hasha dzinenge dzangu tese tikati hasha tiri ndisu tine matambudziko acho Avo vacho vakuzviti vari naniwo pazvinhu zvavo kurarama kwavo but hapana nani tese tatongofanana inini wacho ndogona kutoona nditoriwo naniwo futi but zvinozongosiyana kuti mararamiro haisi nyore kuti unonge uchingoti baba vanoenda hanzvadzi inoenda vana vanoenda takaita nhau yekuti tivakire makuya kumusha iya pakamuka ngozi yaita yemumusha so kikirikikiri vanhu kunetsana tega tega pakangosimuka vanhu vashoma shoma kuenda novakira vega but zvinhu zvinofanira kuti as semhuri tiri pamwe chete matambudziko anoitika kuna anasikana so ndiri seni ndinorwadza because ndakuti ndenge ndiri mukoma muhombe wemusha unenge uchingofonerwa wega uri one baba manje ukafonera unongoti ivo vanenge vangototi aya orit fonere henry vatopedza ndomutauriro wavo afonere mukomana ikoko ndianokwanisa kuti ndikukuitai sei vana vangu hapana chandaizo mufambe ndosaka mukaona ndakaine hanzvadzi yangu Vamwe vacho havapowo futi tikada kuti ngatifambei. Hameno mhepo masumukira dzinozongoita ikoko vanozo musi wekupedzisira kunge nhasi taifanira kuya takawanda but tazongosvika takadai. Mukuronga vanobvuma zuva yakwana kuti ngatifambei unonzwa kuti handina mari. Zvakanaka. Zvino pane chakaipa muzukuru chinogadziriswa. Makachigadzirisa nepfungwa dzekuti ah, munhu ane zvakashata akadeketererwa mhepo ngaafe. Ko kana afa zvinhu zvake zvakasara zvichasara nani? Kureva kuti mese muchapera kufa. Chinhu chakashata munhu hakuna munhu anofanira danga remombe, mombe dzinosara. Ndisati kutotaura kuti vane mutoro imwe yawakatakuriswa iye wakaenda. Ichokwadi. Asi mitoro iyo iri ipapa nhasi mungoti ndeyepapi ndeyeipapa uye makati iye aende kwanyakurowa kana achinge aenda nhau idzi dzisina kugadziriswa muchazviita sei zvinhu izvi? Ya ndokuparira kwedzinza kwacho. Ende zvamupfune Saka mune zvimwe zvinhu zvavanenge vachiita vane kusaziva. Nyaya inoda kugadziriswa muridzi uyu aripo akamira achiona nhau idzi dzogadziriswa zvinhu zvofamba zvakanaka totomborarama mwaka nenguva tiri pamwe chete tichiona kusununguka kweupenyu chero wakazoendeswa kwanyakurowa achitoziva kuti vose vasara vasara vari mugwara rakanaka. Chokwadi. Ndinoti machira acho iyayo akaitwa vamwe vanasekuru mazuva ayo akaramwa machira iyayo kubvira ipapo haana kudzoka futi kana kuti mudzimu wacho uyo hauchina uya eh, Handiwanzwa ndichitaura kuti zvinhu zvekuramwa hazvifambi. Mm, ya mataura. Imi muri kudaro asi ndine mhepo yandakatarisana nayo isina kuita zvakanaka. Asi mhepo iyi tine pamwe patichatsanangudza nekuti tigone kukugadzirirai kuti zvinhu zvifambe negwara rakanaka zvikuru. Asi chekutanga toda kutanga tabvisa manzwi emhepo yaita kunge ngozi mumusha, dende reropa iri rizorodzwe. Vanhu totanga kurarama zvakaita sei? Zvakanaka. Makwenzu erake ekuzvirapa nyama kudiya hayana basa ayo. Tinotaura chinodeura ropa chinozoti kana apo nepapo dzinouya dzichitorwa dzinouya dzichitorwa ropa richideurwa vanhu tisingararame upenyu hwakanaka takasungirwa upenyu hwekudzorerwa kumashure ndopatoda kuti paparadzwe ipapo. Unotoshanda sekuru otobatana neni. Zvakanaka muzukuru wangu, kana wauya kutenda nemwoyo wako sekukurukura kwandaita newe, ndinoda kuti ndikubatsire nhau dzimire zvakanaka, mhuri yako idzokedzane, mozorarama muri panzvimbo imwe chete. Andiwanzwa muzukuru wangu? Saka sekutenda kwaaita, hakuna munhu anobvuma anodaira nhau idzi semadairiro aanga achiita murume uyu nekutenda nhau dzake nekuda kuti dzigone kugadziriswa. Chokwadi. Saka makaona madaro nemunofanira kufara kuti tasunungurwa ndapakaoma pacho kana pabvuma kuchereka mm. kureva kuti munenge mapfawirwa. Ya ichokwadi. Aiwa ipapo tinotovatenda. Eh, zvimwe zvangaida kutobvunzawo hangu kuti eh, mazouya mumusha ndokuparara kuchaitawo zvimwe zvinoita nzadzi dzangu. Sei makumba acho? Kuti pamwe ndokubvawo nehondo dzacho hatizozivi. Zvakanaka. Ah, pamwe chete nemwana wake futi atodaro. Zvakanaka, ndichamutaurira zvandoda kuti aite. Ndomuudza zvekuita hondo idzi dzorwadza yaita kuti dziparadzike. Zvinondirwadza zvekutoti ah. Zvitoita kuti zviparadzike nekuda kwokuti hondo iyoyi inotoramba yakanonomira yakanonodaro handiti? Eh, ndine panoda kuti ndigone kugadziriswa ndesaka manzwa ndashuvira kupinda mukati memusha eh, ndakatarisa matongo kuti musha idomo iwo idomo iwo idomo apo pakasiiwa vana asi vana vacho vakatiza musha wacho vachiusiya misha yese iyoyo ndakaitarisa nezvakakonzeresa nemhepo iripo pakati pedu ndoyatoda kugadzirisa kuti vana vadzoke kumba muzukuru vatiti afambe zvakanaka pamwe pacho sekuru ndepekuti Ndine munin'ina wangu akashaya takakomba isusu tokomba nehuku asi huku yakabuda pakati pevanhu ikatora chinhambwe yakaenda kunofira kunze ipapo hatinombofamba Kufamba kutanga ndikoko. Todzokerera here kukomba kana kuti toita sei? Mira patange pagadziriswa. Ndisaka ukaona kuti zvamakaita zvakadairwa azvo zvakadairwa neimwe nzira ndisaka waona kuti wakazvisudurudza kubva pamuri kuenda kunze uko handiti pane nyaya inoda kugadziriswa papi eh, kana pagadzirisika zvinhu zvinogadziriswa zvofamba negwara rakanaka muzukuru zvine zvazviri kutaura kundisavanzwa ndati pane hondo dziri mumusha umu nekuti akaita sekuita kuuraiwa eh, pane hondo dziripo mukati memusha umu handiti nezvamanga muchizoshuvira kuti zvazvaita izvi zvakashata zviende kuno vanhu vakaita mabasa vakaita izvi vakaita izvi zvinosumudzwa asi panoda kutanga pagadziriswa apa panotiri kutaura mune nyaya yakakura kamumusha menyu asi ndichaita nayo hurukuro nhau iyi ndaenzanisa ndasvika panoda kusvika ndakasvika panoda kusvika ndakabata panoda kubata tozotangana kavazukuru honai apo maifanira kudai apo ngapadai apo ngapadai apo ngapadai apo ngapadai handiti ndingava ndapakurukura ndisati ndasvika apa ndoda kuti tisvike pamafambiro apa ndopa ndoda tanga tasvika muzukuru ati togadzirisa nyaya dzedu zvakanaka muzukuru wangu Zvakazvinzwika here vazukuru kana kuti mune chekuda kubvunza kana kuti umwe kuda kutaura? Aambotigezawo munyama kusvikira sekuru auya kuti imboonekerawo kuti eh, patinge tichifamba tichionekerawo sevanhu. Zvakanaka muzukuru wangu hazvina chakashata. Ndinokubatsiridza kuti zvinhu zvizarurike handiti zvichirongwa kuti tigone kutsika mukati memusha wani ndikubatsiridze nhau idzi dzifambe zvakanaka handiti mhepo dzakasiwa nayo kaenda kwanyakurowa kumabhachi enhaka yawakapfekedzwa ndochakubvisa ndaisa parutivi e, tosenza nemhepo yepako toiparadza toparadza izvi togadzirisa musha worarama ika zvakanaka ndichaita kuti ubatsiridzike handiti ndatenda muzukuru ena sekuru ndachitokumbirawo e basa kedu haa mari dzacho hadzisombobatika tikungoshanda haa hapana tikungoshandira pasina kushandira kudya chete zvakanaka muzukuru wamai wazvo hazvina chakashata mabasa edu akangozarukawo sekuru haiwa munoona aiwa rutendo chete kuti mukasika kusvika mumusha tinotozvita nokukasika kuti muuye kumba zvakanaka muzukuru wangu aiwa hazvina chakashata tinoda kuitwa saizvozvo rifambiswe mwaka wemutunhu watatsika uyu muzukuru hauchada kudzokera kumashure patiri ipapa panorema mm. asi ndopane nhanho mbiri chete dzasara kuti tiende mberi tisakande tisidzokere kumashure wakana tadududza kuti uzopasvika futi pawasvika panonetsa Saka ndinoda kuti tifambe tigadzirirwe zvakanaka. Muzukuru wangu ndokugadzirirai, tokuitirai zvakanaka zviripo pakati pekurarama kwenyu. Handiti? Mhepo yakanga iri mumusha, ndine mhepo yandoda kutaura nayo kumadziteteguru. Pavanzwa ndine nhau yangu yekuti kuramwa kudii, ndine nyaya yandoda kutsvaka yandichaburitsirwa nemadziteteguru enyu ndichikurongedzerai nhau dzekuzorarama kwakanaka kumberi tichigadzirisa nhau iri kuko tozokuudza kuti zvinhu zvikuda kufambiswa sei. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndotenda. Sekuru, ah, mondiregererawo eh, muzukuru nyaya kubvunzisira. Eh, ndoda kubvunza pamuchagadzirira hanzvadzi yangu ndo pamuchiti pamucha Zvakanaka zvaita kuti abatsiridzike nemupwere wake. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndatenda. Eh, sekuru eh, pamusoro ndachida kudzokera kumuzukuru uyu ndamunzwa vachitaura kuti kuona akuuya pachivhitivhiti nematambudziko akaita seaari kusangana nawo Vazhinji vezera rake vasingakwanisi kufambira nyaya dzakadai uye vanotonyara kuonekwa vachibatsira asi ndivo vanenge vachitambura. Saka ndaifungira kuti angovapawo yambiro muburikidza mune zvaakasangana nazvo nezvaakuitika izvi. Zvakanaka. Pamusoro chekutanga chandoda kutaura ndechekuti anorwadzwa nebhutsu diki ndeyakaipfeka ende pamwe munhu usanyare nokuti mukunyara kwako iwewe Hanzi wakanyarwa kugwazi ndochekutanga. Ndichiyamba yambiro kune vezera rangu. Kune zvimwe zvinhu zvokuti unotoziva kuti apa ndopane zambuko apa. But iwe unonyara uchiti handiende nehoseri but kuhoseri kwacho ukutotora ukutokura ende ukutochembera ende zvaunga uchishura murume wako kuti zviite hazvimbofi zvakaita. Unga wakadzidza zvinenge Unga uchiri usina kudzidza. Anopa makomborero ndiMwari. Anobvisa matambudziko muupenyu ndiMwari nevadzimu wedu. Saka dzidza kufambawo uchidzidzawo kune vamwe. Ini ndakatodzidza kuna mumwe wechidiki wandakaona pazvivhitivhiti ipapo. Hazvina kutangira kwandiri chete kuti ndatanga ndini nhasi. Ndine mamwe maprograms andakamboteera kubva kumashure kwese uko. Ndozvakandipa shungu kuti ah sezvo inini ndikuomerwa ndambotira kuunganidza mari kuti ndifambewo ndiende ndisingabudi pazvivhitivhiti. But mari yacho musi waunenge watoiunganidza iyoyo wasvika mutown muno inokudhaivheta so kuenda kusina nebasa. Uchitosvika koko unongodyirwa mari. Ndakazosvika pakuti ah, manje apa mari pazvino mari dzacho handichadzibati ndodini? Ayi ndakungozvipira ini. Ndakuenda. Ndo mawira andakaitawo kudai so saka kune vechidiki wakaona kuti une dambudziko usanyare naro because mangwana zvinokuzvimbira wega. Edza kutsvagawo mamwe mazano unotodzi nemumwe vanhu kuti aiwa endawo kuna nhingi wani ini variko vakawanda ndakatobatsira nekutovapa nhamba ini ndichitonyara kuwe ndichitoti unotsvaga munhu anokubatsirai kana usina mari yofoni yepanhamba idzi unobatsira ende ndakatoona uchitobuda ndikatoti ah ndikutoona tozaruka ndikati aka neniwo ndakedza ndiendeyo nokuti aise ndofirwa nevana vaviri pahwanoitika pedzezvo unenge uchingopomerwa uchisungwa mhosva dzisiri dzako Two, mabasa vacho hapana chino unonyatso kuona kuti saka ndiuraramire chi ava madhara ari kutembera machembere ese ada kuchengetwa anotanga kutungamira timuzive vanga hanzvadzi vanga mukoma vanga munin'ina angona kuti nhasi aiwa ini pangu pakwana ozorora vana vachada kuchengetwa neni ndasara ndovachengeta nei ndichitambudzika ndina ndinongozvipira kubudisa dambudziko rangu pachena kuti ndikwanise kubatsirwawo ndikwanise kurarama zvakanaka ndizviito zvinhu zvakanaka Ndochandoyambira vechidiki ende vechidiki ngavasamirire kubirwa mari nekunyeperwa zvezvo kutoti sekuru vedu tisingavaoni tikangonzwa zvinhu zviita sekuru anenge aseri kwejiro manje ava tikuona takangogara panapa tikangobvawo tikaita zvatoita tatoendawo ende vanoita zvinhu zvavo zviri pachena tsvaga vanhu vanoita zvinhu zviri pachena ukwanise kubatsirwa mune zvakanaka usatombofa wakanyara nedambudziko rako because ukarinyara naro unosvika muguva naro uchasiya vana vachitambura nazvo Nokuti isusu chikare kare ini chinhu chinonzi chivanhu ndochinzwisisa zvangu nokuti ndonyanya kuchitevedza. Ehe tinoenda do makereke tinoenda. Tanga macheneswa ende vamwe vanotaura kuti tanga magadzira zvedzinza rekwenyu. Wagadzira zvedzinza rekwenyu wobva waenda muchi kukereke zvako uchiziva kuti nguva dzinoita chivanhu chomusha menyu unobva kuchechi womboenda Oita chivanhu chenyu odzoka kuti ah pamusoro mafundisi masoro vakuru vechechi vesangano ininiwo nandakamboinogadzira zvemusha medu tadzoka kukereke. Unoona munoona mudzimu yedzinza rekwenyu inokutevera ende inokuzarurira ichigwara ndokumira kwandaitawo nhasi kuti ndokumira navo baba kuti neremangwanawo ini zviripo zvinoitikawo bandiri zvinosvikawo futi bandiri but handisati ndakunyatsozvinzwisisawo but chinhu chomungoti chinoda kubatisiswa uchinyatsozvinzvenga wega pasi usatsvage mazano kune vese vese tsvaga izvozvi zviri pachena izvozvi pamunoisa pazvivhitivhiti pavo unyatso right ava vafambisa gwara rakadai But ko ndakamboendawo chero usina sekuru anotambira ino anditambira wani kubva zuva rekutanga chero asati ambodya kana dhori rangu kana wani. Munhu futi ada kupinda mumusha satete guru watonyatsoona kuti mhuri yatambudzika nekuti ndakazvibudisa pachena neudiki hwangu iwowo. Handina basa kuti vachaseka, handina basa vachaisa makomenti anengei asi inini chandakamira nacho idzinza rangu rimwe chete. Iwe ukundiseka mangwana uchazouya nedambudziko wandoonawo ndini pamwe ndichatanga kukubatsira but waimbondiseka kumashure saka ndinoti vanhu ngavazvibuditsewo pachena matambudziko avo usavamachengete bhozi dzinokuzvibira wega nyemba dzako. Aiwa tinotenda ndofunga vakatarira vari kuzvinzwirawo vachizvinzwira. Eh, tichienda kuna baba vana baba vazhinji havabvume kuunzwa kumatare sezvizvi sezvamaita mazvipira mura mupewo yambiro vana baba vane mwoyo yakadaro vasingadi kugadzisa zvinhu zvikuitika mumadzinza avo asi vachiziva chaicho chaicho chavakabata nezvinenge zvichiitika mungavapa yambiro yekuti kudii yambiro yandinowapa ndeyekuti kugumbuka nyangwe kana ukataurwa iwe uchiziva kuti ndiwe wanga wakapfeka machira edzinza munhu wese kana sekuru akagara apa kunotono vamwe kuti ah, zvinhu izvi ndiwe waye sekuru but mudzimu wakauya uchidii kuchengetedza mhuri yaeni kunangiwa kuyoko hakuna basa chero iwe uchiziziva kuti chakaipa ini nanombobata Kunokubata kwausingazive kuti ndakabata chinhu chakaipa uchizoona kunze kwakuedza saizvozvi vanhu vava kutambura. Kune vamwe anenge achitozviziva kuti ndikuita zvakati. Senini pachangu ndiri murima saka mandiona ndine shungu yekuona kuti ah, zvinhu izvi zvikufamba sei. Inini pachangu chaicha kuti ndizive kuti ndinoita zvakati izvi kana kuti ndakabata mushonga iyoyo handina. Saka apa zvikufamba sei? Nemagadziriro anenge yakaitiwa zvinhu haungazive ka mudzimu kana wauya vabereki kana vari kutsvaga vanotsvaga n'anga kuti chiuyai kuno kumubatsiridza apa wouya wogadzirisa pane zvimwe zvaanenge achibvisa achikugadzisisa mudzimu iye iwe unenge isu tinongoti chii Zvinhu zvekugadziswa zvakadii zvakanaka usingazivi kuti mangwana zvinopinduka sezvizvi izvi zvaitika izvi ini ndafara saka ndichida sazita wangu uyu uyu zita rake uyu kuti iuye uyu mwana wemunin'ina wangu akaramba kuyamwa mudzimu wangu uri pakati uchidi uchishanda Paakafamba akati anonzi Henry ndiani zvikanzi mukoma zvikanzi mupei zita iroro akabva atanga adi kuyamwa hunhu waari kuita uyu ndo hunhu wandanga ndichiitawo inini ndichiri mudiki ndichiri mudiki mhuri yese edzinza kwatemba akurira mumaoko mangu Hama dzese dzakurira pamusha pako achichengetwa nomudzimu iwowo. Kufa kwakaita abereki nemunin'ina wangu baba wake uyu ndivo vanhu vaitungamirira zvinhu izvi. Zvinhu zvese zvabva zvadhakwa kusvikira pari zvino so matambudziko chete. Ishungu dzese idzodzi dzandipa kuti ndiuye kuno kunyangwe vana vaiti zvanzi apa ndipo pazviri kutangira apa ndandisina basa nazvo but chananga ndichida chete ndaida kuti chi ndini ndasara vana ava ndikasiya vakadaro vanoenda kupi vana vari kubereka dzinza ichaenda kupi ini ndakura kare kunangiwa haisi mhosva Ngandisimudzire chi mhuri yangu kufa kwangu inini ndosiya gwara akona uyu afambi sekuru kana auya tagadzirisa zvinhu izvi uyu akutakura gwara iroro vadiki vanenge vachiberekewawo uyu haa musoro dzinza yakuenderera chi yakuenderera mberi Aiwa totenda totenda baba nemashoko ataura. Sekuru tisingazivi kana pane zvimwe zvamoda kungowedzeredza kuti vana veZimbabwe vakatarira vasanyara kuuya kubatsirwa nevanhu vakaita semi. Zvakanaka. Kana wakasununguka unoona sekuuya kwanga kwakaita vakwera ava vakasvika mukati medare rangu vari vangani vari vaviri. Zvinhu zvakavasungira kuomerwa nematambudziko. Vakuru vekuti ti vanhu vagare panzvimbo imwe chete vaite chinhu chimwe chete, vanhu vanga vasingagare nzvimbo imwe chete, vanhu vasingabatani. Ndakati aiwa ndichaita kuti pano muzodzoka mutsike padare rangu asi muchatsika muna bambo venyu vacho vari mumusha vanonzi nevamwe havabvume kuita sei kuita zvinhu izvi kufamba asi ndovachatanga kutsika pano kana vatsika pano ndakuchiita kuti vasara kumashure vanonogara futi pasi wozodzoka wese woungana pachinhu chimwe chete ndowagadzirira musha wavo wofamba zvakaita sei zvakanaka saka vazukuru vari mumativi mana ose enyika vakasununguka kuuya kuzobatsirwa kana ane dambudziko dambudziko harinyadzise muzukuru e, zvinonzi aripedzi haatandare asi ane paanozotandara nenhau yekuti zvekusimira zvacho anenge asina asi ari kuda kugarawo pane chii pane vamwe handiti mm. eh, ndopaunoona anofamba achidzoka nenendeshure ari kuitira kuti bhurugwa rangu rakabooka saka vazukuru vari munzvimbo dzakasiyana siyana vakasununguka kuuya kobatsirwa vamwe vasingazive nhau dzechikaranga ichi handitowanzwa mukuru uyu chikaranga ichi chakatoitwa nevabereki wake kumashure handiti Chokwadi. Zvakava zvichiitwa zvichirongedzwa zvichiitwa zveiitwa negwara rakanaka. Sikuna wakazopinda neuchenjeri wakasvika kuzononoshatisa dare rakanaka pakati pazvo. Zvakazoitwa. Saka kune vamwe vanoitirwa chikaranga chavo chekuti vanongoti ndine chikaranga changu chisina werudzi rwacho. Chinonetsa futi mangwana chikaranga ichocho. Ndochine vazhinji vanozoti tinopomerwa tiri kunangwa huroyi tiri kuita sei. Ndaverudzi havasi kuziva kuuya kwakaita mudzimu wako. Kana mhepo iri pauri uchiiziva kuti verudzi rwangu vanofanira kuiona mhepo iyi ichiuya, unouya navo kumatare kana uchidzusirwa wodzusirwa, handiti? Chikaranga choitwa, zvinhu zvobuda pachena, mhepo yopupura sezvinenge zvichitaurwa nemadziteteguru vanenge vauya ipapo, madzisahwira, kuti nhau ifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Chaakuita kuti tete wako Baba vako, mbuya vako, munin'ina wako akuenda achitenda kuti hondo nemhepo iri apa yechikaranga iyi ndeyemumusha medu sekuti tanzwa asekuru anhingi vatasati tamboona vatasina kubva tagara navo pasi sitavanzwa vachikurukura pane mwana uyu kuzoti vanenge vakuziva kuti mhepo yabudira handiti asi kana iri yako wega mhepo yekuti waita kunge wangoenda kuchechi ungosumuka kungoenda ukodzoka woti ndaane machira yangu ndaane chii yaombererwa nani yakumbirirwa nani yabvunzidzirwa nani ndo mhepo dzinozosvika mangwana kunzi wakaita sei wakabata murume uyo akatotanga kutotakudziswa mutoro iye asingazviziwe ndavanhu waigadzirisa mhepo iri papi vatotakudzwa mutoro yemuridzi wemutoro asingaite sei Asi atanga atakudzwa mutoro iwowo kusvika ndesakaunzwa ndataura ndakati zvenhaka zvekupiwa tichaita kuti zvisunungurwe muzukuru wosara uri iwewe nezvakowo handiti toparadza zvako wosara uri iwewe nemhuri yako nerudzi rwako muchienda kupi mberi mweya wemadziteteguru enyu kana muchiuda kuti udzoke uye kuzotandaravira mumusha unodzoka uye kuzotandaravira mumusha kunongedzana nongedzana dzimu rakarunduka nenhau kuti rinenge raona ropa ndapezopedzisira padeurwa ropa vanhu vanga vakuda kubata matemo mumusha anditi wakwanzwisisa saka mhepo iyi yakasuduruka nenhau yekuti wakaona kuti mumusha maane chinhu chashata chinonzi gona handikwanisi kushanda mumusha une gona ndatsimbirirwa mumusha ndaona mazodeuka ropa nekuda kwemhepo iyoyo yasuduruka saka gona iroro ndoroda kuparadzwa ndo pandakamira ndo pandiri kutaura nevazukuru vangu navamwe vose vazukuru vari mativi mana enyika kuti une dambudziko Usununguka kusvika nedambudziko rako wobatsirwa. Wakanyara matambudziko ahapere muzukuru. Ndona vamwe vanotaura kuti haa vamwe vanenge vanenge vane kutenda kwokuti vakatendeswa kunzi vakaenda kumadziteteguru unobatiswa mishonga yakashata unorombeswa zvakuenda kuti waenda pana teteguru waenda pan'anga here waenda pasvikiro here waenda pamashawe here Waenda kobatsiridzwa kunzira ipi yawaenda kobatsiridzwa? Ndamidzimu ine mupanda. Kune vane midzimu yemumusha yedzinza yekuchengeta dzinza ravo. Kune vane mudzimu yenyika. Kune vane midzimu masvikiro akasiyana siyana ari muvanhu. Kune vanopa zvinhu zvakashata kuvanhu. Kune mhepo dzinotoramba dzisingagari pane chinhu chakashata dzinosuduruka dzototi panapa paita ropa panapa dzosuduruka panapa pabatwa ropa panapa pagarike dzinosuduruka mhepo dzipi? Saka vakava vane kutenda kwekuti kun'anga, kumadziteteguru, kumasvikiro ndokunobva zvinhu zvakashata, ndokunobva mishonga. Unotya kubatsirwa kana kunyara kuenda kubatsirwa asi pane ndipo pane zambuko rako rekuti uyambuke. Saka vakasununguka kuuya kuti vabatsiridzwe. Vakasununguka kutsvaga nzira inoita kuti upenyu huende mberi. Vazukuru vose vari kunzwa vachiona nekuteerera hurukuro dzavazukuru vose ava vachiita hurukuro dzavo mukubva mukuvamba kwematare avo nekufamba kwavo kuti zvinhu zvifambe negwara rakaita sei sekutaura kwaita baba vayo handiti wamunzwa kuti ndiri kuda kuti mhuri yangu idzoke tibatane tiite chinhu chimwe chete handiti zvaari kutoda kutoti vabatane izvozvo ndozvakauya futi zvichichema vapwera ava vachiti yei navakuru vacho vanobvuma here kuti vasvike panapa tiite zvinhu izvi ndakati vanouya nguva inokwana tinokumbirira kuchikaranga chenyu takaita zvatakaita kusvika nhasi dzinde nderirika rauya dzinde rakuchida mabazi aya kuti ngaachidzoka aungane ndaivo wacho vanga vachiti vachiti apo ndo pane hondo apo handiti asi wakaona pane hondo pacho vachiti chiuya aiti chenurwe hondo ipere kureva kuti vapwere wakuya vachimhanya nhau dzobva dzagadzirisika zvakaita se zvakanaka zvinoita kuti zvifambe zvakanaka ndo